Gari itu basi. Mushure sabu. Tabang. Kamsi o program. Itu. Bangsa jangan muri nyaungana ani tumbo tekisana ni changani Makadini changamire nakandairi nane Zama wako madogo kuvura dari ridu. Ndo pika ndo utara chokwa ndambiri pedara mambo zimunya ndo utara chokwa ndambiri pedara mambo zimunya mano ndinopika kuti ndinotara chokwa ndambiri pedara mambo zimunya ndinopika kuti ndotara chokwa ndambiri pedara mambo zimunya zvese zvanchatara zvichava chokwa ndambiri pamwari zvese zvichava chokwa ndambiri pamwari gara nyika sita mambo Kitu chokwa di achilisi Bangsore Collins Mugore 2015 2016 takashedwana wakomana wangari form 4 no wangari grade 7 vakashekedzwa natezana 2015 mumari 2016 2014 na 2015
zvadarizvo pakashayike mwana wekutanga oenda rufufu tiri panhamo ivo kwavo pakanga paina mufundisi pacheche pachitanga nezine makanga akabva atiti izvo vana chireshe mese kana mapedza panapa ndezidawo kukuona ndinemu kuchechi ishe akati okay endai nawo ndichakupai munhu wekuti ufambe naye tobva taende mucheche kwachitakati pamethodist paya saka nemakanga ane zvekuti kana mose mhuri anobate munhu waanonamatira munhu iyeyeyo uchazotanga kuti zvaanoita saka ipapo akabva abate mwana wekoma wangu inini akashayika ngari mushozi musikana tobva abata musikana nobva atanga kutotanga kuti ngaatopenga ichipenga anga achitaura zvaaitaura ndobva akutaura kuti inini ndinozi Thomas ndobve kuMozambique ndakaurawa ndiDenford chireshe mabhonzo angu ari mufoundation muyomba yagara nhasi zvikanzi izvo pendakaurawa inini hangazi tetedu tinatete hwana asaramba mwana wavo izvo akurwara kazi hanzazi yavo ndimaisakadza kazi hanzazi yavo iri muno nhasi anga atorimo ndo yaakashuma pendakaurawa inini akatochirombo changu ngagurana ipapo tibve imomo takasvika kuona kuti mumusha mwedu mune ngozi tobva tavirana semhuri kuti tibatane tione uri pangozi asi nekuzofamba kungwa tinazodini tinazowirirana 2015 ndobva kwashaka futi mwana anga ari grade 7 najuni futi ipapo ishe wedu nehwangura ndobva tana chirechi panapa ndiko inhumbiba ndisandafamba neni aiwa zvakanaka ndobva tatobvise mari dzekuti tafunmidziko nekure kure ishe akati isisu tine n'anga dzedu dzitinoenda tobva nemune n'anga iri mumaraini kwavo mwangura manoi kwapunguru tasvike papunguru paipai tatakawanda vanhu panhamo tasvike papunguru nokatiti maiko mudonzi wechikurai mhuri kati anga ari mukamba kekanga vanhuzo zvikanzi inini anozviti ana chireshe endai mukono tobva nemukono inini nemini wangu neuyu nangomake arapa nomwana mukomana mwana wangumaedu anga aripo nemwana musikana wamwari apa maisimukii rapinde mukona zvikazina mbuya wabvati zvaita avakaita kazi pamagara mukona imumu muna vakomana vaviri vana vababa wakashayika vakomana vakasiwe tsvimbo navabwa tsvimbo haina kuti haina kunaka inoziva mafuta saka mwana anga aripo mwana mukoma avati vakomana zviri pachina wani ndevawarini vataura kuti inini neuyu baba vedu vanga ari kumazuva enguva avo baba vande vanga vadidi vangu vakashayika mbuya vavati mangwani ndidii ishe akati mangwani ndikuya futi nawakumba kwembuya wayo mangwana acho mbuya vakabva vaenda ishe kumba kwekuya mbuya vachisvika akazi tsvimbo yaye payanga iri yachinjwa yaisiripo ba imbuya wayo ndiani hapana akataura ndobva vabvunza zvekuti munhu anonamatira mumusha mwenyu munoku ndiani ndobva tambonyara kusvika munhu obva azonongedza amainedu akabva kunamata kazi imwe amainini munamatira asi panana akashaka iri ndikunorogorweni ndombuya wayo saka zvekuzopedzisira ishe akabva ati izvo vana chireshe ndiri kuone kuti tsvimbo munongu irimo mukasiti kupai 2 weeks mukasaiti masondo mairi akakwana musati mauye tsvimbo iyi ndakuona mukwani kwamama vangati 2015 atikafume zvadibvarana tobva tagara 2019 tobva tashakirwa nemwana Muzukuru mwana nzadzi yangu anga ari musochi aishanda kuhara kuborodhero tazunguzo ndakufonera kuti mhara unokwete nhamo mwana wazviti mwana wazvishudhani NePfuti stage Joshua kutana mwana wato Joshua mwana wato body yato yakuma samuzogara tuvara zoti ko nyadzeze takafamba zeze zvakawana chidziya zazopera pati tubva ndazondi kuna Edwin tubva ndasikuta nyaya kuna Edwin kasi iye isho aizokuendesa imwanga sei itori mhosva futi yakadini yakaita
asingazvizivi zvazorai muizoya kuti muri femi tazienda kutesta kadai tasvike ukoko tataura nyaya dzedu dzedza taushamise kuti munina wangu akuramboti nyaya yetsumbo adi haizi asi tsumbo nyaya yetsumbo yakatorwa pajeti titsakaungana auzisangu aravo akuti munei akabudirwayo mama mutaura zvekutaura kusakaitaura zvakadai saidi mundovavhazi tibizuva rekuti dini tuye kuno kwamama ndikukumbira kuti mudzokoro rezita retaura munhu akaurayiwa mune ata ndinonzi Thomas asi ndakata ndinobvumozambiki semhana kuzotaura aiwa mushandi wekwachindu aisinzi kwachindudzi chindudzi togara mumarengi aidzaka munina wabangu baba wakomana munina wabangu Denford Church zvakataura sakazi mabhonzi atiri kufona ndo zvakataura kana wakafunga kuti maudza kubudirwa zvekutaura akabudirwa wacho handingemuzindiomusodzakazofa aiwa mwana wakumauranisiro musikana baba wamasheka mwanaye aibudirwa mupenyu aiwa ndinabaa kana tari kunokudai kwamama kuno zvese zvinojeka mafungira awe kuti mama mudza zvekutaura kana makamudza zvekutaura kunokuraiwa kunoazvishanda ndakuona kuti nechokamerasi kunondokadzoperera kunondokadzoperera tichachichokwadi chachipikisa iva mwacho ndopika ndotora chokwadi pamberi pedare ramambo zimunya ndinopika ndotora chokwadi pamberi pedare ramambo zimunya zvese zvandichataura zvichava zvechokwadi pamberi pamwari zvese zvandichataura zvichava shoko ramwari chichava chokwadi pamberi pamwari chichava chokwadi pamberi pamwari ito chokwadi tizvo zviri kutaure avo panere muri kupikisana navo zvaakutaura zvese hazvisi kupikisana navo kusiwa mumisha makafiwa kana isusu takatofirwawo takatobve netuma bodi namukoma namaiguru one day vanhu vakafa ka1 baba akafa mai vakafa tikazofirwa nanakoma vatatu but hatinambozvitsvaga zvinhu sitakangoti mukoma wairwara maiguru vakadonha nebp ndozvitakangozvipira baba vakarwara hatinamboti ndegeza tifambe tichi zvakadai amai vakazorwara vanasekuru vakazvifambira nyaya dzavo tikangosiya zvakadaro namusha asi zvaari kutaura mukoma wangu apa ndo watava baba wakanga wari takazoende tiri panhamo takazoende kuchechi taende kuchechi nemufundisi iyeye mufundisi akazobudisa mashoko ekuti nyaya dzenyu handikwanisi kudzitonga nekuti imimi mabva muri kadare uyu ari kunzi ite zvakati uyu taure zvakati nokuti muri vanhu vari kutsvagana muri kuhwandirana saka nyaya dzenyu idzi dzinodozogadziriswa zvinhu zvapera zvakadai takazogara tobva tazodaidzirwa futi rufu rwomwana wakwamukoma mukoma wedu washaika titori panhamo ipapo ndipo vakangotange kungoti tiri kubva kumakuva ishe akati todozokuonai vanhu kwachireshi ndobva tamira parufu zvidozokumabazobva takatomira zvikanzi todoti timbofamba nawakomana apa ndo wakati tinoda kufamba nokuti tataurira ishe tikati hazvina kushata saka tinofamba tichiende kupi tikazi toende kubocha tikati kubocha manhero anohero varume nyaya dzekufamba neusiku hadzinodi dzina kunaka tonga tiri kuende papa kazi hatiende mudhuze
ndo vakasimuke mwana wangu Soji akati anonga arambe kwenu toda kumurowa. Saka isusu hatambobvira tarambe kwenu tati chitongobvuma zvese zvikazi andei padhuze padhuze kwaitaura padhuze nokwana Sekuru china musoro uko tikati manje zvingaita here kuti tingati tingafambire n'anga dzemumaraini dzinozive zvekumanisha medu tonga tichibatsirwa pakuita sei. Mukoma vakati aiwa tongoenda kobatsirwa tongozwe zvinonga zvichitaura. Nokudaro takabvumirana tikaenda takatozosara ndimaini tikaenda nemwana wavo. Tasvika ikoko takanga tichitungamirwa ndiishe takapinda mumba toona muina mbuya ndiwo vanga vachibatsira mbuya vayo. Ishe akapire shoko ravo tikasisa tatange dare rangu mbuye tode kunzwa kuti pana vanhu vese vendinavo ndiri kunyepa mbuva mutaura ndikunyeka vanhu vese vendinavo mumba munomo ndode kunzwa kuti pana ane maoko akashata here. Mbuya vakati waite zvawaita zikazi apa vanhu vese vari muno hapana munhu ane rukuona ane maoko akaita sei akashata. Asi mumusha menyu imimi muna mbuya akadai akatsanangurira ana mbuya vamwe tisingatomboziva ana mbuya akuya eno matsananguriro aitoita zvokuti isusu takatoshamisikawo nazvo. Zvikanzi naishe saka mbuya toda kuti mangwana muye muzogadzire chi pamusha pevanhu ava. Mbuya vaya vakafuna mangwana zvishoisa taunzwa kwamabasa takaramba tichi kusvika mbuya vaya vauya. Mbuya vaya pavakauya takangogara semhuri vazukuru vakanga varipo hapana munhu akanga asipo pakupa. Vakatange basa ravo mbuya vatange basa ravo nyaya yakabva yaenda kochinja yakoti kuna mainini mbuya vaya vakubata vakati mai vari kunamatira because havana kutaura sezvataura mukoma kuti vakataura tiri uko zvisizvo. Mbuya vakataura taapamba vanhu vese vakazara mumba imomo wakati pana mainini varipo pana munhu ari kunamatira panapa ndiani azi ndeuyu ndava varikudai wabva wachinja nemashoko neavo ambuya vaya. Mbuya vaya vakati endai munditengere doro wabva watengerwa itotu kwamazuva ano itotu tumabva vatume musoja wavo kotenge doro ndobva vamwe doro riya zvavakungotaura mbuya zvinhu zvawandisa zvinhu zvacho zvisikanzwisisi. Ndikati kuna mukoma wavo ndikati mukoma isusu tiri kumirirei pane zvetichabatsirwa here nezviri kutaurika nekuti nyaya iyi yasare kuna mainini vavo kutoini toende kodaidza hama dzedu zvikanzi ramunotengere rimwe doro vatuma futi munhu kotenge doro ndobva anwa futi. Ndikati mukoma izvi hapana chetiri kuita pano tikutopedza nguva dzedu pano madii kuti titsvagei vanhu vanene kotibatsira vasingaiti senge zvekuita maya zvavari kutaura zvetanzwa chaizvo ndezvipa. Zvikanzi nawo angatimbomira zvino pana zvaachataura zvino ndo pakabva ati mbuya vaya zvikanzi ndiri kuone tsvimbo pana vakomana 2 vane tsvimbo tsvimbo iri kutozorwe mafuta izvezvi iri kutozorwe mafuta asi vanhu vese takagara mumba imomo asi izvezvi iri kutozorwe mafuta. Ndikati aika kuna vamwe tatakagara ndikati arume handitika ndozvetadaidzire kuti tibatsirwe. Mbuya nga vachisununga vachitaura kuti iwewe ndakubata tsvimbo iri pakati vanhu vese vobva vachitanga kutaura saizvozvo. Zvikanzi ina handidi zvekupesanise vanhu handina kuye pano kupesanise vanhu pano izvo tsvimbo yakutoiswa mumvura yakutoenda itoenda kutsvimbo iya takagara mumba imomo. Ndikati mukoma saka zviri kuti kutaura kuti nekuti pana habude muno here kuti wanozotaura kuti tsvimbo iya yakutoiswa yakutobviswa yakutoeredzwa nemvura. Tikazongobude muzvitanzwisisa mari nambuya iwavo zvanzi kana muchizodoti ndozokuchajai mari tiri kuma500 asi pamari basa rakaita iyo isusu takatore itanga tina ibva tabvisa ana mukoma havana kubvise mari vanhu vari kutaura nyaya dzebva dzatodii kwatongosenza katoda. Uyu mwana waari kutaura kuti akazvishuta musoja ndakatoti titori kumbo ndogara kwaka titori kumbo umwe musoja tinotamba naye ari kuti pane umwe mufana azvishuta ndati ari kutotaura senyaya takatongogara zvikanzi pane mufana azvishuta ndati azvishuta sei zvikanzi ndangaende kochekwe miti kupurazi
kuimba kwashefu wangu. Saka mfana uyu zvinotonzi iye akanga ari kumusha anga atopiwe off zvinambogaisa machiza ako nekuti ari kuti iye sekuru wake vari kupinda mumbamani ari kurara nemukadzi wangu. Saka last time ainguti vheta kuti ndizviuraye zvangu. Saka mwana paakauye kuno last week yese akapedza 1 week yese ari kuno kumusha, but ina handisi tomboziva kuti ari kutaurwa muzukuru wangu mazvona. Esitoti titongotaura nyaya akati ndakubuda bva atoenda kwanga chitoenda tatitori pabrosoro bva atoenda zvake atinozoita kana kuti 20 minutes ndozwe shoko rakunosvika anzi Floyd aita sei azvishuta sei asi ndo nyaya yekutobvotorwa kumanenzwa nyaya yemuzukuru wangu ndo nyaya yanga iri. Saka ndiri kushaya zvekuti ava mukoma wavo kuti mwana uyu ari kupinde papi ivo varivo vakatokonzerese rufu muzukuru akatofa nechiguru chakatoti kana masoja kunhamwe ikoko vakati iyi nyaya hatikwanisi kuti tikuverengerei pamberi penyika iyi, hatikwanisi kukuverengerai nemukadzi womuzukuru ende haasiri ega muzukuru wake umwe wekutanga futi lavumon haatoonani papa nenhau yekunyenga futi chi panyaya yekuzi kuchechi kwakanamatirwa mamurwezvo ndaniri tochiti uyu waikudirwawo ichokwadi chekuti wakabuda chitauro kuti ndakaurira vandopomusa zvimweni zvezvo zvakataurika asi petakanga takumbo tadzoka kumbo takuti ngatichifamba mwana akamira vakungotaurana kuchizovezana bcause kakari kagrupu ivanhu vakuzoverezana kuti topinda rikati aiwa vanhu vese ngavapinde mwana yakwakutiza ende mwana ari kuna nhasi. Ngatichida izvi isusuka munoona kuti inini ndichitarisa ini ani mutoro kuti pane akafa 1 time and 2 ipo papa imi mamona wazvitsvaka nditika chimwe chinoti nditsvake mundiswe handizvo ndikuda kutoti murutenda mukoma ivava vanonzi mukomana mukoma muzikoni murutenda mukoma koni bcause pane zvimwe zvinhu zvinoitika kuti zvimwe zvinhu zvizoitiki kuti muone zvimwe zvinhu pane zvimwe zvinhu zvinenge zvaitika saka munogona kutoti but pane ndomunzwa zvandoda kuedza kutaura saka nongoni ngatisendei mwari because mauya paright place mambo ndimambo ndokubasa kwavo ndonyaya dzacho dzavanodhila nadzo whether vari kuakiuza imi muri kuakiuza isu chatinongoda at the end of the day kuti mhuri yagara zvakanaka here tichatanga tavaziva zvedu mhando zvecho tinoda kudziziva isusu tinoziva kuti munhu ane tsvimbo yekuzorwa mafuta yaizorwa mafuta amwe asingaoni tsvimbo yozonzi yaenda tichese zvitongoda kuzviziva zvinotibatsira futi. Asi kana mukomakoni vakanyenga mukadzi wemuzukuru akafa vandoriri futi nengozi pamusoro peimwe ngozi hani muona ngozi dzacho zvadzinoita saka isusu tomboisiyekata kugosta inzo anoipedza ndimano ndozvazvinoita unogona kumhangarira nyaya kuti mhangarira munhu but unozobatwa ndiwe nenyaya dzacho dzese hani muri kuona saka ivovo vane nyaya yavo yekuti imimi baba yenyu vari kunzi vakaurai munhu wakaisa mufoundation izvo zvezvi mambo vanozviona ndo zvavanovherifya ndokubasa kwavo chaiko tichaona kana baba yenyu vakaurai munhu ari mufoundation akukonzeresa marufu ese aya ivo vachikonzeresawo rufu futi because kana unyenga mukadzi wemunhu wakonzera rufu rutsingaiti hani muri kuona nyaya yacho ende iye haana kuziva dai akaziva akaenda kwaheadmin aibatsirika pamwe vaimuti chadikwa mambo ubatsirike usafe mukadzi wacho vachiri kudhila vese here nakoni kana kuti akatoenda kumusha kwake ari kumusha meni akaenda musha kwake ati muri kuona mazvisaka sekurukolinga makashata dai musoja akauya akapfuura koni akasiya kuuraya kuzviuraya iye masoja anouraya vanozvinenga mapindapi zvisino kutaura kuti ana mukoma wangu apa vakagara nen'anga mumusha
yakazosvika kuti mai vakabvisirwa uniform nechechi vanhu vasingazivi pamusha echise madoro chiita sei mumwe musi tauya holiday tauwanza kuuya maholiday wadzimai uchipinda mumba vapinda mumba mese mukari zvokuti madhasi kudai nditosvikira takunotonwe tii amai vavo ava vakasvika kumba kwedu ndo munhu akatanga kusvike pamba musi wacho iwowo takunotonwe tii wakabva wabata kudai chii ndokuona chitsako chakazadzikwa masese chikaplastic sura akazadzikwa masese ini ndikatorohwe nehana ndokudaidza umwe murume aigare pamba pedu ipapo aizwa mududu kati uya mutionero ini nhana yangu nditorohwa ndikati chinhu chapinda sei mumba nokuti dho rinogara rakakiwa wamududu akati hazvina basa izvi ndaenda ndaindokodaidza mainino wangu ndikati uya munhu zasi usatombosvike nezvi zvakazara misha yese pana wangududu azinanzi hazvina basa izvi ndinodzokerwa zvabva kwazvo kwazvipisa tozvipisa zvinhu izvozvo zikanzi zvakatsvetwe nen'anga irugare pamba maijeri ndeyekutsvete mishonga iripa saka ini handizivi kuti doro rawaibika rawakabika wanga wachibikirei nokuti hapana kuzopedza futi hatirazoiti 2 weeks here mwana akabva ashaika shaimo asi iri kunzi yakasiyechi yakamboya ichitauta sikuri pamusoro yakamboita kuti ndikutera mari yangu yandisina kupuwa asi ndandazi ndiuraiwe saka zvinhu zvangu ndikusiya zviripa iwo maybe wacho wakazouya achiti zvamunombonama teiri muvhangeri remujuiseziso nakairironamati vandomunamati zvamunonamatira nai hamugoni here kuti muuye mutipisire zvinhu keni haasati ndiyo paine n'anga yake yakasiya zvinhu ngekuti akati hamunondibhadhara mari yangu saka n'anga yakazouya ichiti ndapuwa $200 asi ndiri kusiya zvimwe zvinhu zvituru zvangu ipapo asi yakanga iti ndaikanga ndazindiuraya imimi ndikadaidza mukadzi anoruja pamba pedu kuti madza uye muzwawo zvinhu zviri kutaurwa iwo maicho awaya ndikazapa kuti mufunge n'anga yauya pana pechitoti yaida kuuraya imimi nekuti ndinonamata kana munhu aine problemu yake semuvhangeri ndinonamata handina mushonga yandinawo asi aidondiuraya saka iyi n'anga inobve apena kupenda ronga kwaizi aigara yakatouya aya mai ari here aidaidze n'anga aya ndoaidaidze n'anga mai changa asikatouya aya ndoaidaidze n'anga yakagara pamupapa chedu ba mai wapenya haanototaura kuti ndandizvidiba zvikuitwa n'anga hino here akomana iri mutongo tiripo Rivana kami msakara makatonga muri makadaidze n'anga iyi munobvumirana here kuti tototopedzeni yatitoona kuidzorere kuna mama anhu akawanda anode kuseva munobvumirana tinozokutaura asi n'anga zvikuuya kwayakaita yaiuyire panyayei haasi kunyepa mukuya kwayakosvika mukugara musha kana muine zvinonesa anhu munofamba muchizwa sapakauya umwe munhu akatiti imini ukakuenda panapa nababenywa babelanga aripo babenywa akambobika waidori pamusha kwavo ndikubikire pamba kata isire baba edu baba ino bangu bakuita nonguya hanambuti anomvera amboyo asi baba wanini wedu isusu mababa wavo kumakodoro wakabika kudhara ma70s pakaura bhoto raisi muchokoto zigurugu rakadai rikazimuchukua rikadirodoro tese tiripo muri tese tiripo izvo handikuti takaenda kun'anga kuti ndotozviziya inini kwese kwamuri kutaura izvo hatichakukutakana mubvunzo wangu uri pakuti imimwe mwakatora n'anga yekupenda ronga here mwetigadzire nyaya dzenyu dzekuende kotora nemasese edoro renyu remwakapika muchirasire madzimba mwangu zvekumasese handizvizivi handizvizivi awari kunyepa handizvizivi otazi masandizivi unokuchendesa yamunozoti ndiya ndimama iyo mwana yenyu yacho yamunozama kubhadhara
Hey, boy, can you go to Mushamagam? Younger, you got a Mushakan or Mushamaka. Let's get a Musha, I'm going to report a baby maker. If I mean, my said I was going to go to floor, and I know it to a car, she, I wonder that younger. Which is another say, Murisu, Magata Pangam Jena Punguru, and I don't get Magana Messi, Hawaii, Mimakas, no trunk and you make a coupena alone, Musha, Musha, Ichishana, Musha, Mova Mazuti, Nagaya, Bessie, Dave, and some people are Maria, no, those old racer. Baru tahu bikin ucapan itu orang nasi apa nak kau? Apa nak kau? Doro chaka unganiza vanhu. Ini ndakatofamba ndichitofambira mudzimba wekwedu paukama hwedu. Ndikaenda kwatete, tete wakati muchenjero kuti doro iroro mucharimwa mega. Ndozvakataurawo tete. Tikaudza vamwe vese vekuharare, asi kana wani akauya hapana akauya kudoro iroro. Isusu kutora kwetakaita munhu, takatora munhu tichiti toda kugadzirwawo pamba mumusha. Ndokutora kwetakaita. Takatotanga tatotaura chero kuchechi, because amai vangu vanoenda kuchechi kaya. Amai vakati muri kubika doro panapa, dai matanga mandiudzira kuchechi. Vanhu havangouyi kuti imimi mafambira nyaya dzenyu mumba menyu muri tu Cornelius naJordan yenu, imi ndiri kuziya nyaya dzenyu. Saka kana paine hidden agenda kamunhu haangouyi sokugara padoro rako, ko ndikasvika padoro rako ndikafa. Ndichiti ndiri kuita nezvei, because chaitanga kuti mafamba seguri, semafambira maita kuti makachedza mbuya Punguruni, ndobva mataurirwa nyaya dzenyu dzamataurirwa. Zvotaurirwa mese kuripo, tinoti padiwe doro chimwana rakubikwa, avo vanobvisa njira, imobvisa njira. Kana imakuita mainterest akanyanya panyaya yedoro racho ipapapo, then kozongoti muri imoexpecta kuti iuye, haiuyi, because munosvikopa hamusi kuziva kuti doro iri imimi neng'anga yenyu, plus ng'anga yemhuri haitorwi nemimi. Kana muri kuita zvinhu zvemusha, ng'anga inofanira kunge iri central. Ndimukoma iwe, vana vakabanguru nokobamini. Akomana toita sei nedambudziko riri musha muno, toda kunotsvaka munhu kure, kwete neinterest yako. Handiti izvo zvimukunzwa kuti ng'anga yacho yakatozoya kuzopupuro. Ng'anga munhuzve ichida hayo mari, ichiita zvengozi ichiurayawo vanhu, because ng'anga dziya dzine mhosva nekuti dzinouraya vanhu. Mai avakabvawo munhu waMwari, tatoya kuzokuudzai kuti takanga tatotumwa handinemi. Handi muri kunodeva kuuya padoro renyu matotuma futi ng'anga kuti ivauraye, handi muri kuona nyaya yacho. Saka doro haringobikwi mushedza vanhu, matobika. Ndimakafamba ndimuri kuziya musha munogadzira musha wani, nekuti munhu nemunhu murume paarika, ende munhu nemunhu ane mba yake, zvakadaro so. Saka kana imi nemba yenyu uya nemba yake, imotsvaga ng'anga yenyu muri tu vana vanyamunhu, motichedza wakwaba mukuru kuti hanzi chiuya pano padoro. Saka nemakarima mega doro renyu neng'anga yenyu, vanhu vaitya kufa. Saka nyaya yenyu yanaka, chakambiri isu takuisa kwamuri, because rinotodoka rikabuda rimwe, nyaya yacho totoiona idupaira. Mambo isabisa maoko menyu kuti muchigadzirisa vana venyu, mhuri yenyu. Chekutanga Sekuru kazi kutoka kwa muda mimi makaponza kuti mushamu ni fupa mimi ngozi mushamu ni fanya kazi sanda asa msorobe ngozi wakakonzera futi ndizwa baba kuti muda nani mukadzi uchi imini mukadzi Serbunyeba. Masih gue nggot tahu. Masih gue nggot tahu. Sekarang maka vita, itu sangat syat. Nah, ini sebuah. Sangat syat sih. Masuk. Kushora, sekarang masuk. Masuk. Jadi, karena ini baca sebar, Muzukuru. Sebelum ada seperti itu familia, ini musya. Jika sudah itu baik. Ini jika sudah apa sudah asli kehormatan dari mampu. Kehormatan mampu. Ya jika bicara parah. Ini butuh kamu butuh belum dapat orang musyak semua sendiri. Cuma dia harus kata siapa. Tindak. Saka cerita angkat farm. Dari. Jika zingan itu cerita untuk.
Zimbabwean 4. Pane baba mukuru ya kwakwe baba mukuru yekutanga mumusha asi vanogara kuharare ndiani vanozori patricia chireshe apo bavanogara kuharare muvana patogara vanogara maluti kwaze kwamaimuniarapa nosikana pani baba mukuru ayakabvisa zvechidasa kunanda Zabizwana. Mushure ati takatotaura kuti mushure mugaraza pamusoro neuchapisa mabvunzo ati mambo dzimba dzekuchireshe kuti ingani kana muri 5 kuti dziri 5 because ivo mukatobvisa futi kamumwe unoshata because ndova munogona kuzoisira zvitoma zvenyu ndiye muonenge kunetsakwa kuti anofara mwari saka zvipene kuti maenda munotaura nawo imeipa isiko kuti pakazana pavana vakafa uyu mwana wakandinganzongo kuchikoro kwaakatenga newawo waari kutanga ini handisiri mukoro mukunda wekwatiresi ndiri mukunda wakwanza nyaya iyi akamboitaura futi takabva ipapapo papaya pamusoro mambo ndandikuti mambo ndo anochena mwana taipetudzi kudai akagara kukuzi ari kuzidzira nyaya dzekudzisa ndimakamboitaura futi imimi muri kuda kutaura kuti here mimi hamuendi kunanga hama dzenyu dzisingazivi kuti hama dzenyu dzisingazivi pamuri kutaura nyaya yenyu ndekati tichangamire vanokuudzai kubvunza kuna mboshata asi muri musha ndakauromairimai machireshe mumusha ita zvomusha machireshe ita zvomusha machireshe saka inomuya practice paso idzuri pachii kana zvananganimimi zvakubuda ngamachireshe tozopatumbaini shoko rekunozivisa kuvabereki venyu uya vanga varipo asi is for now nonga takabata ndibudira cheshit nditinayo tokatata ndikuri musha machireshe tanofanga muripo saka tikuda padzimba digiri 5 imba imwe naimwe inoita 250 ndiriya imba imwe naimwe 250 yayo dziri 5 pana madhisi pana mariri yako masamba vamusora mariri yako ndikukurongera zvikuita ndikuta ndinoma tobata dzimba saidzayo totora umuvanga varipo vachimirira mhuri dzavo ikufamba nakadaro saka ndozvandura izvozvo saka takuda vadii inonge yako zvadini dzimba dziri 5 takadaro tatakunzwana nawamasipo nimwe mushawo chipaipu kuti tingawina nezvikwa kutomunzwana wana imimi makatokwana makadai vari kunze vanotozongonotaurirwa itongori instruction yabva kuna chief ane nyaya ndimi makadai so saka nyaya iripo ndekuti imimi muri kusumuka mubuda padzapo munorongana motaura madhete enyu isu chatoda kukwana apa munototisiye tine dhete rekuti muri kuya musi wakati nyaya yotoguka because nyaya yenyu yashata mese munopedzera matofa mese saka mambo havazoda kuti vanhu vafe manje because kana maitanga kamunotoipedza kana makatokwana makadaro nyangwe tu vacho vakatosa vepo vakashaya kuti marepresentative imi makatodai tutoona kuti makatokwana kuti timirire vari kumba kuzvidosingabudi nyaya iyi budai panze munoita nyaya dzenyu panzapo moya motipa chete magetsi tikuda vamwe vanhu vamwe uyai mugara apa toda kupedza nyaya yepadoko